makaoma, kubata nyoka yemuroyi. Sekuru Tasvu makaoma, kubata kondo turuka. Sekuru Tasvu makaoma, kubata chikwambo chanetsa. Chapedza dzinza chikwambo ichi, chapedza vana chikwambo ichi, chapedza dzinza chikwambo ichi, chapedza vana chikwambo ichi. Sekuru Saurikidza makumbo mbuya. Makamira tambarara mbuya, tambarara. Nemagejo. Makamira sei? Eh? Padzinokumurira ndopadzinombopera. Mukwasha. Mukwasha kwa. Ndozimaya. Tibvisire madhuku, tibvisire madhuku. Bvisai, bvisai. Right. Zvakanaka. Apa mukuita muchiwirirano, mukuita mukugoshwana. Vazukuru, basa ramauya kuzobatsirwa pano iri, mauya muchiwirirana here kana kuti pane vamwe vari kumanikidza vamwe? Dai vanadzo. Wagona kutaura chokwadi. So apa auya nekadiki chiombe chasara nai mhaka nechikonzero iye nemukadzi wake pavamene havasi kuwirirana. Ichokwadi. Mukunzwa? Ichokwadi. Havana kunge futi vawirirana kuti isu toparadza zvinhu izvi here kana toita sei. Mukadzi akuti iwe murume ndionazvo, murume akuti iwe mukadzi ndionazvo. Kuyepa? Iwe wasa ndiwanzvadzi yauyo? Mashoko anotaura kuanzwa here? Mukadzi ari kuti iwe murume ndionazvo ndokuziva zvawakaita mumusha. Ndizvonai? Murume wakuti iwe mukadzi ndionazvo. Asi zviri. Asi iwe. Ndizvo chaizvo? Ndizvo chaizvo. Zvekuti chii? Zvekuti unazvo mukadzi. Unazvowo zvake? Iwe une zvako? Zvangu zvandakatotaura zvina ndinazvo. Ndozvaona. Zvamunoona henyu zvakandonaka, hapana chakashata, hapana chinoramba. Kuti kwaane chimwaona, zvindakanotaura ndizvozvo. Ndakatanga Saka mukadzi ane chii? Apeno uroyi hwake hwaainawo. Kuti Ai, uyo ai. hwakadini? Inzwa kamupwere. Kumupumha hangu. Iye Inzwa kamupwere. Iwe uri n'anga ine? Babangu. Uri n'anga? Handisi n'anga. Ko waona sei kuti ane chinhu? Kundofungidzira nokurota, kurota especially. Kufungidzira. Mukadzi wako nomuruka naye muchifamba kuti muende unobatsirwa, uchisumudza uchikanda kumashure ari kupi? Ah, ah, wakasara kumba. Ndo mai, ndiye mai kuru, tanga tisati tapinde muchechi, ndiye mai kuru iwawo. Kusiya kuzotouya nechikwambo? Uyu wakazouya wava number 4 iyi. Nenumber 4. Siya kwaziva kuti akauya nechikwambo. Ngehope manje nezviri kuitika. Varume munoziva kuti vanoonana. Iwe wakaziva sei kuti uya nechikwambo? Aya. Aya. Aya, takatange kufamba nababa angu achipo, tikafambe kwaRumbi ngokundoshupana kwaRumbi, ndotaura kuti iwowe une chakati chakati. Akabatwa, tikapedza, tikagara, tikaende kwamambo uyu kuri kuchitongwa kwamambo Chigoda, kuri kutongwa ngemukadzi uya wakambosara achibate Pamela. bhuku uya, Pamela. Pamela, tikazwi naabereki angu namukoma akuru anokurira uyu, zvikazi munode kuende kofamba here? Akati ho. Zvikazi bvisai makumbo. Obva abvisa makumbo aya, tobva taenda. Takaenda iyo kuseri kwegomo kweFenvale, tobva tasvika mwambuya amwe. Zvikazi budisai madhora. Tobva tabudisa. Iwo chobudisa dhora, nichobudisa dhora. Zvikazi tsukutai dhora renyu dai. Iwo chotsukutaura, tobva taise mupureti, taise mupureti. Mai aya akati, ya muri kuamweresereiko mai aya? Mai aya haana ndine chaanacho. Iwowe une mukwarakwatu, une nyoka, une onini, wakaende kuoni kutore sandawana iwowe. Ino mai aya uri kuashupire. Hanzvadzi dzangu tikati mwagutsikana? Akati handisi. Takafamba tichobva tasvike kuseri kweFenval, kugomo reFenval muchiriziya, seri kwaro. Mupurisa wanga andori pamberi. Tichibva tasvika babaya, takatosvika rugadheni ichibva auya. Zvikazitambararai makumbo. Tobva tatambarara makumbo aya. Sekuru angu, mwana wehanzvadzi yamai yangu, wainga uri apa, iwo ari apa, takadai mako. Zvikazi imimi mudhara muri kushupireiko mai muchangoresa mai? Mai ndiri kuona haana kana nechiwo. Imi mako enyu akatsvuke ropa ngenyi? Mako enyu nyoka keye ndiri kuona iri kutendere mushamwenyu. Muri kuvatambudzirei mai ya? Hanzvadzi dzangu, ana sekuru angu chibva ati vangatidini, ngatifambe zvepamwe tiedzere kuti chifamba. Iwo akati handichado kuendepi ini, ndiri kubatwa. Ndopatoenda. Aya. Iwona ndopatodzokere kwamambo. Takapuwe dheti, tobva tadzokere kwamambo. Kwamambo kuya tichibva tasvika nemupurisa. Mupurisa uchibva aerenge mwatakadini, mwatakafamba. Abereki angu akati bva zita remwana wedu raishaisha, nditikude ng'ombe 3. Iwo yaya akadeketa kuti ah, ng'ombe dzanyanya. Ah, achairuka dai muchaziya aifamba naPamela. Handiri kuaziya. Muri Ndosaka kuaziya. ndakanyarara. Apamira chibva ati ah, ina ana jena mwadini kudzikisire mukwambo iyi? Hanzvadzi yangu iya ikati bva nodini, muchiunze mombe 2 nembudzi 8 nembudzi yaPamela. Mbudzi dzidzi aindoti paandofungira kubata, paanofungira kubata akadzi awo orowana, ourayana. Abereki akadzi ayaya oti ndode mbudzi, otorumbirire mbudzi yangu iya, ndindoripo mbudzi iyo, ndikaramwa ndikaenda kugare kuroti kwatotora kwakucheka kwakupa. Achipa abereki vakadzi vake aya. Kupa abereke mukadzi ake aya. Paanofunga ndokuenda kumusangano, aindobvunza akadzi acho kuti guta rarongerana, mbudzi dzacho ngedzemasungira angu. Daiso. Otorumbira otora. Kana usina chawakabata chakaipa, usiri muroyi, simudza ropa. Pika katatu kuti ini handina kana ropa mumaoko mangu. Ndidini? Hanzi itai kuti inini handina kana ropa mumaoko mangu katatu. Inini handina ropa bamako kwangu. Inini handina Aya. ropa katatu. Aya, imi bambo imi. Iwe, mishonga yako irimo, asi mune kadiki. Ndoda imwe yawasiya kumba yaunoziva iwe nemukadzi wako noumwe. Hapangatumirwi here anhu angatibatsirawo kuzive kuti iri apa kana kuti iri apa, ngokuti inini handizi chetanyanya kuite zviro zvizvi. Hawazi Inini ka kuti ndizive kuti mushonga wakadai wakadai. Kwamambo kwanoramba kanyaya yako. Baba? Kwamambo kwanoramba nyaya yako kuti wakabatwa. Ah, ndakatenda. Ukatenda? Ndakatenda kwamambo. Kutenda vakatenda kuti ndakabatwa kwasekuru Tasvu, asi mudzimai nge uri kudiwa. Ino mabudisirwo akanga kuitwe mari, sekuru, ndiri muzukuru wacho iko pa. Mabudisirwo akanga kuitwe mari anga ekundozi zvatozouya izvozvizvi, ndopawakazoenda kozi aiwa isusu tiri kwasekuru Tasvu mabvako, tisati tadzoka kwasekuru Tasvu nemimi ngatimboenda futi kwaMukotsanjera. KwaMukotsanjera sekuru angu akanobatwa futi. Mazviona zvamakabata kunoku ndozvawakabatwa uku. Chero ana mbuya angu angandipupura, handii ndizvo zvandiri kutaura. Saka kuzouye kunoku manje chazoita kuti ava vasimuka ava vaende kuona kuti chakabatwa kwaMukotsanjera ndo chakabatwa kwani kwasekuru Tasvu. Saka ngatiende tochenesane murume. Sekuru, nyaya iyi inotaudza murume wafamba uku, murume achindonetsana nambuya angu iwawa. Ino sekuru, zvidhoma ngazviende, indodosara nanambuya basi. Zvakanaka. Chendaida kutaura padoko kuti ndichitenderwe kuti chendaita kuti ndirambe ndakandonangise mukadzi waataura kwamambo wechikadzi uya kuti akati handizi kuramba ba, inini ndakati ng'ombe handiripiba tisati tafambe n'anga nhatu. Kune komukurukuzi kune n'anga iri kuise badza pamoto, rikanga ratsvuka munobata, ukanga usina mhotso hautsvi. Ndika akabva aramba adzimai angu, right? Kochizouye nyaya inoti adzimai Mina, angu mina. Saka iwe waida kuenda kunobata badza ratsvuka here? Ha, ndairibata ini. Apa wairibata sei iwe? Apa uri murume, ndakakubata. Hapei nokuti zvaizodii. Aya, ndiri kubvunza mupwere. Ona, kunzwa ukataura zvinhu zvako, ngatipindurana, handizvo ne? Izvozvo sekuru. Waizonobata sei iwe uri muroyi? Handichazi kuti ndititori muroyi, kuti kuti ndaitsva pamwe ndaitotsva, ngokuti handichazvizivi kuti ini ndiri muroyi here, handingazvitendi. Chendaite kuti nditi aya aroya. Sumuka. Uyu waizwi nguva yaga yaga anhu echiende padombo paaende kondye nyama aroyi. Uyabata tsvimbo. Uyu ndiye waiuya neni. Unonzani? Ndiro Jeremaya. Uyu ndiye waiuya nenyama yakaoma, amwe aine nyama mbishi. Sekuru. Aiwa, ndichakujambisai tsvimbo mese, mese kujamba tsvimbo zvezvo. Aiwa, ina ndezvekuudziwa. Awe nyama mbishi ndio. Baba. Aiwa, unonzani? Jeremani? Jeremaya. Itai inonzi Jeremaya. Dumwa rangu riyara rakatorwa riyara nen'anga bhora riyara 1963, datiruya. Ndinonzi Jeremaya. Dumwa rangu rakatorwa mazuva aya kare kare kaya 1963 ngen'anga yaizwi Madotsa, tikazokumana taa muchechi tese. Ngariuye panapa. Bata bhegi rako, tona. Sumudza, sumudza zvakanaka-naka. Sumudza mahandiro ese. Bata mabhande ese usumudze. Isunza soita dumwa rangu ngariuye. Dumwa rangu ngariuyewo. Ndakagara naro dumwa iri. Dumwa randakagara naro. Ndikapetuka kuchoka gumbo mugiraundi rebhora. Ndikakware mukumbo wangu mugiraundi rebhora ngeti dumwa iro ratorwa ndimwadotsa. Saka nhasi da kuti tiparare. Saka nhasi ngaripere. Vhura bhegi rako. Ngaritsakatike. Vhura bhegi rako, vhura bhegi rako. Bata, tora dumwa rako ratidza vanhu, tora dumwa rako ratidza vanhu. Zviri papi apa? Ichakutotyisa. Tora mushe mushe, ratidza vanhu. Bata, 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 bata. Sekuru, mwere mwere mushonga. Kutyisa. Sanga dzisikazi kudai izvi. Right. Kutotyisa. Bata zvakanaka-naka so. Kudai. Asi parakati rakati diki diki. Kakadai ngechikunwe changu chi. Kakati ndikutobata, ndikurodza kakadai napa. Ko payakapanduka ichitorwa, mishonga inenge yasanduka, yachinja. Tenderedza uratidze vanhu, uratidze mukadzi wako kana izvozvo, kana bonde, kana mukati memusha. Tenderedza nokumusogoro ya, ratidza vana vako. Uchivaudza kuti ndo Ndezvani? Ndiro dumwa rendaiti ndakatorerwa kubhora iri, ndaitorerwa. Radza vana vako. Ndaka ndakaromba ini ndichi Usazunzira vana vako vapa munyama, zunzira kwasaita ya. Chibata ukaratidzako vana vako so, tichiratidza mupurisa wamambo uyu uyu. Utaure kuna mupurisa wamambo uchimuudza kuti ndochichi. Ndo chiro chiya ichi chendakadzi ndakanga ndichisenzesa kubasa. Wakanzi nani? Ndakazoende kubhora nasekuru Tasvu. Ai. Chemwakanga Ndini ndakakuudza muchinzi kuti waishandisa. Chemwaishandisa here? Natsai kutaura ipapo, sekuru. Apa ndini ndaisenzesa. Moyo sekuru Tasvu ataura kuti wazviona ari mugirazi, ndikati ho, ndikazi taura wabatwa. Ndikati akubva ndakutaura kwamba kwachishambe kutaura masoko ekuti inini ndakaenda kun'anga kare kare 1959. Ndatamunge ndaenda kun'anga ndakanga ndichasenze paMercury. PaMercury paya paya ndakanga ndichisenze mushonga iwowo. Mushonga warume apa iri kupa vana. Sorry. Mushonga warume uri kupa vana. Mushonga wevarume. Wevarume. Waiti waidya kuti wokuti inini ndifambe. Pane necoffee yendinomwa every morning yeprostate cancer. Ndinoimwa mumwe mangwanani ega. Iripo iri muenvelope. Iyi ndoise pichi. Samomwe. Kanga chikusa chinjaka mumwe. Sunza sunza. Muri mume chakabuda. Misire mwaye kuti mushonga. Sochine mwaye. Blue Diamond. Iyi coffee. Iyi ndinomwa every morning. Inoita kuti ndisabatwa ngeprostate cancer. Ndakamboirwara 2 weeks ndisikaendi out. Saka iyi coffee ndiyo inoita kuti digestive yangu ifambe zvakanaka. Ijadoni. Kopi chacho yakanaka. Breakfast ekizegi. Ndeye pabonde. Ah, ngeye prostate cancer. Ko Blue Diamond. Koiro. Ndiyo zvepabonde. Wangwa nemangana? Wangwa nemangana? Ndandito iyo ndakabvisa ndakanga ndabvisa rimwe. Ndikati ziya ndauya kuno mukati ndautora. Ndiyo ndakati handikaini kutora ngokuti anodhura zvidhora zvino. Dhora wani. Peta wisa. Peta ndoka kutsveta. Ndisire tsvimbo yangu pamusoro. Mambo wazviona kazvayani mwana wako izvi? Ndazviona sekuru. Ubvunza kuti nharo here mwana wako? Hanzi hanzi mune nharo here sekuru Murahwa? Handina nharo chinondokarwa cha Makabatwa. Hapana chakashata. Alright. Ndo mushonga wandakanga ndandotaura monini munomu iwo. Alright. Kuti uriwo paine umweni handichazvizivi. Uri mushonga wacho? Uwe ndaisa mubudo. Wabata maoko. Uri pauranda here naitei? Inini hangu pachangu kuzvimirira. Ndaiti ndikanga ndakarara kumba. Ndaiti ndikarota nyoka ikapinda nepamba nepawindo yaidura windo. Yaidura windo mwana wangu akanga echirwara unobva ashaika. Haaponi pamwana iyeye. Ndobva ndazozina umwe muprofiti ndiri kuchechi. Ndane imwe nhuku. Madha makashinga here? Ndikati kushinga udini? Kazi ndabvunza kuti makashinga here? Ndikati ee. Sikazi munokwanisa here kutaura nababa enyu? Ndikati ee ndinokwanisa. Kazi tsanyai zuva rimwe richiturwa maererano nababa enyu. Ndobva ndataura. Ndobva ndaenda kuna baba kwaChigodora. Baba ndauya ndazadzisa. Ndotaura baba kuti ndinoda ana anorarama. Baba akanditi unoziva kuti wandipumha here? Ndinokubai nepfuti panapa. Ungauya kwandipumha uri mwana wegomba wasi mwana wangu ba. Ngokuti dai uri mwana wangu wanga usinganditauri zvakadaro. Ndikati ah baba inini ndadini ndandotumwawo kuzi endotaurira baba ako ini ndoda ana anodini anorarama. Ndadaro pabva paita musangano guru wakabva wadaidzirwa next week yacho. Papaita futi amwe mbuya akabva auya futi. Obva ataura same story. Bva ndati ah musasanditaure zvakwana mene ndodaidza baba. Kwakadaidza baba naamwisisa munhu amwe baungura. Amurahwa mumusha menyu muri kuramba henyu zvinhu izvi. Amurahwa mumusha menyu mune munhu wakaurayiwa. Baba akati ihemeni munhu wakaurayiwa sei wakaurayiwa nemukoma angu. Aurayiwa nemukoma angu ndiye uri kutambudza mumba mangu. Kazi nyorerai pasi zvindikutaura. 2 mumusha menyu asikana achabva kwarume echizi muparapato. 3 mumusha menyu mune ana achapenga. 4 mumusha menyu mune mwana wachabudiwa. Ekupenga akapenga. Mwana wawo akapenga. Mwana wehanzvadzi yangu akapenga. Kubudiwa tichazivi ngokuti hatichadini hatichagari kumba. Tadaro takagara asi baba acho takabvunza kazi ini handizvizivi handina chinhu. Mukoma wangu ndiye anoziva izvo zvezvo. Kwaugara tagara tagara takamboita ana akararama 3 ana ipo papo vararama. Apa baba ndacharota umweni musi. Ndarota baba aya. Baba anga akabata dishi ranga akabata. Dishi ranga rine mushonga. Obva asvika muhope. Tikati unoti wakangwara stereki iwe. Unotoenda kutadza kuuraya kaka 4 iwewe. Ngekunyepera kungwara netumvura twanoto toto tumvura twanoto ndindakaita kuti mutwiziye. Ndikati ah makatogona makatotiisa kuchiedza. Muhope tudairana muhope. Tikati saka une simba here? Ndikati eh ndine simba. Sendino akataura kuti pouri ndiripo chitu. Saka uyai tiende. Umwe uri kubva uku inoke ndiri kubva uku. Tisangana pakati. Handichazika huye ndakabva ndatanga kuimba kakandoya muhope ndichikusha mvura yangu. Iyo ichikusha mushonga yawo dai. Ichikusha mushonga yawo ndobva ndamwaya dhishi riya riya tasangana ndamwaya dhishi riya mvura yemunamato. Dhishi riya bva rarasika. Bva ndachaya nemvura yekumisure. Ndikati baba mune nhare ndimuchaye futi kechitu mubve mwafira panapa. Handiti mazoona kuti inini ndine simba kukunda imi. Tikazi ha usasandidaro hako ba. Chindiregerera. Ndadaro pendiri kuteuka kudai pakabuda chimhuka chinonzi chidragon. Chimhuka chiya chiya akabva ati ukaona warwisana nechimhuka icho ha wazvikunda. Ndabva ndamwaya chimhuka chiya mvura chimwaya chimhuka chiya chimhuka chabva chasvika pakuneta. Chasvika pakuneta ndabva ndashwamura musoro wacho dai. Ndiri kushwamura musoro pendaodawo chichipedzisa majoints aya. Ndabva ndazwa mwiri wangu kuneta. Saka ndazwa voice remuromo rabva rabuda apa. Ah bati bati mhanya mundibatsira kuuraya chimhuka chiri muno. Obva ndibatsira kuuraya chimhuka chiya chiya. Kobva zvapera kupedza vandapatika. Ndabva ndasangana nawo pamusangano anga azosunungurwa baba aya. Ndasangana nawo pamusangano obva anditi iwe ndakaenda kunana tezvara kuti ndikumbira kufamba newe akandirambidza. Zvimvura zvemunonyepera kungwara-ngwara mwana imomo ndinakakuti mupinde muchechi imomo munozviziva ndati makatogona baba. Ndarota muhope ichindidaro bva ndazarota line. Akaenda nana tezvara angu inini. Obva ati mwana uyu wemurigara naye pano ndauya kuti ndimutaurire kuti wakasunga umwe mwana wamainini subara. Saka akafa mwana iye uri kuuya chemerwa pano kuchemerwa kumba kwandakaroorwa ini. Ndika haana kutaura aitaura akatanga kutaura amwene angu akataura tezvara angu akataura murume wangu. Saka mwana uyu inini ndandati ndimubatsire anhu ekwapandukai kuti nditore mwana nditore murooro wenyu uyu. Nditore murooro wenyu kuti ndifambe naye. Une uroyi hwausikaiti hwakapuwa ndima yake. Mukafamba naye amuzobvumi futi kugara naye mumusha menyumba munomuramba mwana iyeye ngokuti une uroyi husikaiti. Ndibaba angu aizvitaura ari kutaurira atezvara. Handingamuzvitendi zvinotaura mwana wangu. Mwana wangu ayo chendinoita ngechekuti ini ndinonyarara ichindopanda zvimweni zviro zvendisikazombonga ndakambotaura. Alright, aiwa ipapo Ini ndandisaimboshoora mutumwana wamai. Apa ndada kuti jamba tsvimbo tichionana pamwe vana mune uroyi mabuya nhasi. Adaro baba. Chemerai mbuya. Ungadoke ndada kuti jamba tsvimbo kujambise tsvimbo mugari panze tione kana pane kwamuri asanduke naye kuzoendera mberi. Aya baba takayabata nharo hachisina. Chasara apa ndakudza tava nechikwambo chidiki andiya kune chihombe chasara chiri kumba. Tazwa nekurarwa sekuru. Icho chava chabata ndo chaikurara ichingokura. Saka asi icho chenge changu here changamire. Chasara kumba chacho chinge changu futi. Ai ai. Tichataura tichakuonesana kuti iwe chako chiriko kana chake chiriko kana ndechani tichaona pagirazi angu zvakamira Zvakanaka. Andatenda. Uya uya ari kutamba musikana. Uya uya uya. Uya kutamba. Pfugama ipapo. Hauna kurara nehama here? Ini kurara nehama. Kurarwa nehama. Ah. Kobvisa nhumbu. Handina kubvisa nhumbu. Bata, imwa. Ande ujambe tsvimbo. Ayo ira. Uya iwe. Refa, refa. Unojamba kawanda. Kungobuda. Kungobuda pano. Kukurana nehama. Imwa. Tora bero Refa, ngaiwe. Mumwe, enda. Hauna kurara nehama. Mwana ndewani? Baba wako. Uya iwe, mukomana. Inini. Uya uya. Wakurara nehama. Hauna chakubata chakaipa. Imwa. Uya iwe musikana. Hauna chawakabata chakaipa? Kokurara namo. Vakomana fushira yapa. Andigare pansi. Aiwa, ngaapfugame pasi apedze kurutsa mafushira. Ngaapfugame varuse. Mutora foshoro, mutore ivhu mufushira. Ngaaite going down arutsire panzvimbo imwe chete mafushira. Ngaachipopota zvaaita zviye. Hanzi ngaapopote zvaaita zviye. Right. Uyu muroyi endai naye kumoto munopisa nditika chinhu chake. Ava jambo takamubata kare kumba uko ndichitarisa ndikosara zvinhu 2. Chake nechemukadzi uyu zviriko. Ande jamba ngakaenda agara apo takamubata kare asina naro. Takora bhegi rako muende panze apa. Takora chinhu chako chawaisa muhomwe icho munopisa. Eh, kutosapoza muhomwe. Takora bhegi rako ne Haibuditsai mumbudu chiro choicho mutakure bhegi. Uchida kutora kuidzora muhomwe. Ndakanditi ndiise muhomwe. Tsvimbo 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 chisiya apa. Atsvimbo enda naye munogara naye apa. Kana vamwesa. Leza. Semo. Ngaenda vanogarawo. Vazukuru vako. Uyu asi penda unopisa here? Uyu ngaenda unopisa. Mimi ibesai bhegi apa sekuru. Apa. Eh, isai pasi. Tsvimbo mamazi, ho mazi munoenda nayo. Yo mudhara kana mapedza kupisa chinhu chenyu munogara nevamwe. Sekuru Bale. Sekuru Bale. Uyai. Mirai padhiramu apo. Muzukuru apo ngaapise chinhu chake kudhiramu. Sekuru Mbale. Right, Tinodikana ka mokukura zvese zvamabasa andaikubatisa aya hatichada muchifuta muchisvipira mate muchichikanda mudhiramu. Mabasa andaibata ayaya vachinditungamira kuti ndiri mutombo zvezvo handichadi kubva nhasi. Kubva nhasi ibve pamberi pangu nekuti pana angu. Nyatotaurai zvakachena. Ndataura. Mataura mapedza zvese. Ndapedza ndati inini mabasa vaindishandisa aya ndakauya kutore mutombo kwauri. Iwe ukaita mutombo wangu handichadi kuzoona. Kubva nhasi usasa Muri kupomerwa here? Usasashaishira ana angu. Iwewe ndakakutora iwewe ndisingazivi kuti ndozouchaita pamhuri yangu. Chibve pendiri narini narini handiri kuzokudzwa zviba. Muri kupomerwa here? Handisi kupomerwa ndakabatwa. Makabatwa nani? Namambo Tafu. Hamuna kuzvibata here? Inini ndakazvibata ini pachezvanga ndikataurira Mambo Tafu. Mune pakamanikidzwa kwamakaitwa here? Hapana. Hamuna zvamakamanikidzwa. Ndatenda hangu. Kandai chinhu chenyu. Chienda nana handinozokona he. Hanzi pane murinya.